anofanirwa kunamatwa nokuti ndimwari. Regai ndichada kushumira pamusoro pechinhu chandakajaira kushumira pamusoro pacho, although I know kuti Mwari unotipa zvitsva. Ndichada kutaura pamusoro pechinhu chandingati foundation kana kuti hwaro. Ndofunga chinhu chese chine mavambo, chinhu chese chine pachinotangira. Strength yebuilding foundation, strength yemuti maroots. Ukaadressa chinhu from the root stage, unenge uchiadressa the real issue. Ukabatira nyaya yese pamusoro, ukabatira nyaya even out of context, you will miss the real thing. So it's good as a believer to know and that my basics or the foundations of Christianity. Jesu achiuya panyika, wakasvika vanhu vachitonamata kudhara nemamwe manamatiro. Saka ari kuuya kuzointroduce chinonzi chiKristu changa chiripo yainzi Judaism. So Jesu paari kuuya ari kusvika machechi akatovakwa, vanhu vatori machechi, vanhu vari kunamata, but wauya kuzointroduce manamatiro anofadza Mwari kana kuti anogona kupa munhu ukama naMwari. So Jesu ari kuita a step on earth, but earth nyika yagara ine mamwe manamatiro. Saka auya kuzointroduce yatikataura a New Testament. Saka the old thing now inogona kuramba ichinetsa vanhu kana kuti vanhu vanogona kuva a mixture of Judaism neChristianity. chiKristu chinotangira pakuti munhu ukatengwa neropa rake Jesu. chiKristu chinotangira pafoundation yeropa rakadeuka paCalvary ukagamuchira Jesu wamuKristu. Right, so chiKristu chinotangira pacross, chinotangira pakuwana salvation kwemunhu. Judaism vaingova vanhu vechiIsraeri vechiJudha vainamata Mwari nenzira dzekwaMozisi. Saka Jesu paanouya, vamwe vane mibvunzo yavanobvunza kuti wakauya kuzoputsa zvazviripo. Iye ndokubva ati I've come to fulfill the law. Ndauya kuzozadzikisa murayiro. So mukuzadzikisa kwake there's a dimension yandoti ndiparidze manhero anhasi andiri kuti iyo the real foundation. Nokuti pese pane era pafoundation panoita challenge yekuti your prayer life, kararamiro, your belief system inenge iri corrupted nokuti une wrong foundation. Vamwe vane wrong foundation ndo vanoti aiwa Mwari nevadzimu vanobatirana pamwe chete. Saka vane mamwe manamatiro ari a mixture, nokuti vane zvavakakura vachinzwa nekudzidza vakasazorumurwa kuti vave muna Kristu vavo. Saka kana munhu ava munashi ava chisikwa chitsva. Zvoreva kuti kana munhu akunzi chachisikwa chitsva, zvokare zvapfuura zvaapo zvazvitsva, he must be a learner kana kuti munhu anodzidza. Saka Jesu achiti endai munovaita vadzidzi, kureva kuti ukava muKristu you have surrendered your life to learn. Mudzidzi munhu anodzidza. So chiKristu idimension yekuti wasarenda kunew knowledge yaunofanirwa kudzidza kubva mairi kuti unamate zvingafadza Mwari. So Jesu wauya panyika ari kuunza sungano itsva, a new covenant, a new testament. Ndakaona kuti takaita era kazhinji zvichidaisiwa shumiri, kuti takauya kuzoudza vanhu kuti siyai zvakaipa munamati, which is wrong. Munhu unofanirwa kuuya kuna Mwari anosiyisa zvakaipa, nokuti hazvibve padecision, zvinobva pasurrender to the power of God. Kunamata hazvibve padecision yako, decision unongomeka kusarenda kuuya kwaari, but wasurrender to the will and the power of God. Saka Jesu paprayer achiti munoona machamuchiti thy will be done, but you must know the will of God. Unofanirwa kuziva kuda kwaMwari. Tine zvatinoda sevanhu, but tinofanirwa kuziva kuda kwaMwari nekuziva pfungwa yaMwari. Saka chinonzi chiKristu hachibve pafoundation yeJudaism. It's a new thing after all. Reva kuti naivo maJudha vaitofanirwa kutotendeuka kugamuchira Jesu kuti vave maKristu. Havaite maKristu nokuti vaIsraeri naturally, vanoita maKristu nokuti vachava vaIsraeri pakutenda, by faith. So the New Testament is the movement of faith, having faith in him. So kana tasarenda tauya kuna Jesu manje, we need to know. So I would like to read Luke
Luke 10. Luke chapter 10 verse 25. And behold, a lawyer stood up to put him to test, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? What shall I do to inherit eternal life? This question ilikuwa pamuna ane background ya Judaism magara wachinamata Jesu satawea. Saka akaudzwa kunzi pane zvaunofanirwa kuita kuti upinde denga, une zvaunofanirwa kuita. Saka pauya kuna Jesu ada kunzwa manje kuna akabva kudenga wacho kuti ndingaite sei kuti ndipinde usha wa Mwari. Mubvunzo wake uri correct kubva ku background, uri wrong pakuti auya kuna Jesu aruda kuleya futi a new foundation inonzi Christianity. So baita clash yetuma foundation Judaism aruda kuileya upon Christianity. Ndingaite sei kuti ndipinde usha wa Mwari? It's a good question. Nokuti ndokurerwa kwaakaita. Wari kubvunza wacho manje ndiye akauya kuzoita zvinodiwa naBaba kuti vanhu vakatenda maari vaone usha wa Mwari. Iye ari kubvunza on personal capacity, ndingaite sei kuti ndiwane usha wa Mwari? Ari kubvunza Jesu akauya kuzoita kuti tiwane usha wa Mwari. Saka pano paita foundation iri kuda kulewa upon foundation yauya kuzolewa naMwari kuti munhu aponeswe. Mubvunzo wake uri correct dai asina kubvunza Jesu. Why? Nokuti Jesu ndiye akauya kuzoita, wakauya kuzoita basa pa Calvary kuti anina anotenda Mwari aponeswe. Saka murume uyu ari kutaiwa iye kuponeswa indoida, panoda kuti mungondipa tipu kuti ini ndingaitewo sei. Ane zvaari kuda kuita. Question yake haisi valid kana ari pana Kristu. Dai Jesu asipo, that's a good question. Zvonati kana munhu auya kuna Kristu manje unofanirwa kumuziva, uye kuziva kuti akaingei, akaitei, ini ndinofanirwa kuitei. Chinoitwa nemunhu is to surrender unto him. Kare nanhasi chisina kushanduka muna Mwari ndechekuti he is holy, he wants people to be holy. But chaakaisa now to help people, grace provides solution. Law ine ma demands. Usaba, usauraya, usaita zvakati, usaita zvakati. Ukangokundikana izvozvo watocha denga hapana. Grace Mwari havadi kuti uraye ube. But unozvigona sei? You surrender to Jesus, who gives you the grace or the power to live the way God wants. Tafanana nevanhu vari kuweka meti yakawekwa kudhara. But mawekera atakuita sitabatirwa nokuti tapiwa calculator. 2 plus 2 kana une calculator ndi 4. 2 plus 2 kana usina calculator ndi 4. But kana usina calculator ndiyo unenge uri calculator yacho unofanirwa kutonge wakangwara uchiziva. But kana une calculator you don't need to think. You press the right digits, the answer automatically will come out. But kana uina Jesu uri munhu ari kuweka maths exam ane calculator, haisi your thinking kuziva kuapply the right digits. Icho chinofunga chega chakaprogramwa maanswer. Saka Jesu is solution kumunhu. Saka chinodiwa kuitwa nemunhu i total surrender to him, so that he can empower you to live the way that can please the Father. Saka ere takaita dzimwe nguva isivashumiri takava nevhangeri ranga rakanaka dai pasina Jesu rekuti siya zvakati, siya zvakati, Mwari akude, siya zvakati unamate. Yeti kunotonzi kunamata hakusi kusiya. Kunamata kuya kuna Mwari ane simba rinoita kuti usiye. Nokuti ukasiya wega kuti uzonamata zvapachena kuti haufanirwi kutonamata kwacho nokuti wakutokwanisa kusiya wega. Ukaona chitozvigona usati wakunamata hapasina need yekunamata kwacho. Nokuti kunamata kusarenda kuna Mwari kuti I'm not able, enable me to do it. Kunamata is total surrender to the will and the power of God, so that you can be able to live the way that please God. So the area that I just mangoa fundis,
ndekuudza ndisio zvakaipa muna vanhu. Saka tione kuchecha kuti munhu asiri right. Havakude vakanzwa rekodi dzako ukauya kuchechi vanotya kuti ashuwa angaziva vanhu anopinda nesiye nehunhu hwake. Waenda kuti chechi haiponese munhu. Chechi inogona kutopa warning but Kristu unopa solution. Saka tiona chechi haisi worth kuti iparidzwe kuti haiponese. Muponesi ndiye anoparidzwa Jesu. Saka nhamo iripo ndeyekuti vanhu izvezvi muhato ndakanzwa maitara statement iri so religious. Zvanzi ini nhandu yekuchechi mfundisi ndikatenda zvanhu handidi kunyengedza Mwari, ndine nyaya dzangu dzandoita. Statement iyoyo naturally iri right, spiritually ari wrong. Ndo vanhu vari kutodiwa huyai. Hakuna munhu anoti handiri kunyengedza Mwari saka kuchechi handiende. Zviri kuita kuti usaende ignorance nokuti taibi rotofanirwa kuenda ndiwe nokuti iye ane ropa rinosuka zvinhu. Iye ari ready kuti akuponese. Iwe wakuti handiende handidi kunyengedza Mwari. Saka pauchaita right ndepapi usina Mwari nokuti anokunatsa ndiJesu. Saka pauchamira usina Jesu kuti uzonaka uye kuna Jesu nderini. Let me give you this understanding. Chakapa vanhu kunyura mazuva aNoa hakusi kutadza in terms yezvivi. Chakapa vanhu kunyura kusapinda muareka nokuti Bible rinoti Noa vakareka for 7 days. Dhoo ranga rakavhurwa, Mwari ndiwo vakavhara dhoo. Zvoroti areka yakavakwa ikapera rikasiwa dhoo rakavhurika vanhu vachiignora. Chinotanga muna Mwari isolution. Hakutange problem, kunotanga solution. Chakapa vanhu kuchapa mazuva aloti hakusi kutadza. Chakapa vanhu kucha kutadza kuva in agreement nemaangels akatumwa to take people out. Girozi padzakatumwa kuSodom neGomora hadzina kuuya nemazita evanhu vachabuda. That's why tisina kusvikira kumba kwemunhu. Ukaverenga zvakanaka Bible rinoti Loti paakaona varume ava pagedhi akaenda akavakumbira kuti uyai kumba kwangu kuti vanga vasingaende kumba kwake. Angels were not sent for Lot, but Lot wakava ne spiritual understanding yekuva ne kind of relationship yakanaka nevamwe. Akati uyai kumba kwangu zvenyu mukadya mugeza tsoka mangwana mupfuurira mberi nerwendo. Kuti chakapa Lot kuzobuda haisi nyaya yekuti anga asingaite zvinoitwa muSodom, inyaya yekuti ane zvaakaita kwete zvaakasiya. I'll explain something. Somebody came to me akandifundisa ndakasiya zvese zvakaipa but Mwari haasi kundikomborera indava. Ndikati zvitori correct nokuti paunofungidzwa kuti wakasiya zvakaipa inyaya yekuti hausati wakuziva. Hauna kusiya, akakusiyisa. Hausiriwe ndiye. Hakuna makupinda Jesu. Hakuna hakushinda. Hakuna makupinda Jesu. Hakuna hakushinda. Hakuna makupinda Jesu. Fanirwa kunamatswa nokuti ndi Mwari. Regai ndichada kushumira pamusoro pechinhu chandakajaira kushumira pamusoro pacho. Although I know kuti Mwari unotipa zvitsva. Ndichada kutaura pamusoro pechinhu chandingati foundation kana kuti hwaro.